Yes, vazukuru. Maswera sei, maswera sei vazukuru vangu? Maswera sei, maswera sei? Ndokumbira kuti tingoshare, let's share our streaming handiti. Let's just share our live streaming nevamwe kuitira kuti vamwe vange vari vanouya. Ngatingosharewo nevamwe kuitira kuti vamwe vange vari vanouya handiti. Ngatingoshare streaming yedu tizivisewo vamwe kuti tatanga. Hatisi kuda kuita nguva yakareba handiti. So I kindly ask you vazukuru kuti let's share our streaming. Ndiri kunzwika here zvakanaka? Muri kundinzwa zvakanaka here? Muri kundinzwa zvakanaka? Ndiri kunzwika zvakanaka here? Chinyarara moyo wangu, Jesu ndiye mambo. Zviro zvose zviri pasi zvakasikwa newe. Kristu uyai, Kristu uyai, uye uyaite enzi. Kristu uyai, Kristu uyai, uye uyaite. Monzwa here kanzwa kanoti hatina musha panyika, tinoda musha uri kure, zita rake iZayoni. Unopenya. Ngatingorambe tichishare. Let's just continue sharing our live streaming. Let's just continue sharing our live streaming. Nematambudziko, nematambudziko. Munoziva kuti hazvinakidza kuti nezuro tanga tichimhanya nedzimwe, tichiri pakati pekurwadziwa nedzimwe nhamo dzatisati tanatsogamuchira, tobva tawirwa zvakare. Hanhasi yechi apa tarohwa shamu inorwadza vazukuru munzvimbo munyika yekwedu ka. This year 2020 tarwadzisiwa, tarohwa shamu inorwadza. Okay, alright, rega ndikwazise zvangu vatanga kusvika. Ndichangokwazisa vairi vatatu handiti. Lemosoko, thank you very much for waiting muzukuru wangu, thank you so much. Charlotte, thank you for waiting. Tendai Chengeta, Simon Musapukira, Plaxidis Gowero, thank you very much Flexi. Jeffrey, thank you so much muzukuru wangu. Gordon Dorowa, tarwadziwa muzukuru wangu, tarwadziwa. Jairos Manando, thank you very much for coming. Fadzai Zimbudzi, thank you so much. Simon ndambotaura nezvako. Ruth, thank you so much muzukuru wangu. Lenmo Soko, Lenmo Soko ndopandandi. Ruth Lenmo, thank you. Tozilunga, thank you. All right, Corona Mkupe, thank you very much muzukuru wangu. Okay, Henry. Zvanzi naHenry, Henry munhu anoenda nechipo chake. Ei, hachokwadi, hakuna umwe anorifila. That is very true. Gap ratasiyirwa namukoma Gringo, hapana umwe anomira pamukaha wachona. Zvakaoma. Asia, zvakaoma muzukuru wangu, zvakaoma. Mona, ei, tiri panguva yekurwadziwa zukuru, nguva yekuremerwa, nguva yatiri kushayiwa kuti zvoni. Eish, zvakaoma. Ndiri kushayiwa kana nemashoko ekutaura vazukuru. Ndiri kushayiwa, ndiri kupererwa, ndiri kunzwa ndichipererwa. Ndofunga Gringo ka, Gringo kune vanonatsoziva, Gringo harina kutanga riri drama. Gringo zvakatangira zvichinyorwa zvimakatuni. Kana muchiriziva kuti Mukwaedza, handiti Mukwaedza vaiita zvekunyora tumadhirama twainzi Gringo, twaGringo, zvichizouya vachibva Enoke Chiombora achizotanga kunyora. I'm sure ndiye futi ainyora tumakatuni twaGringo, achizotanga kunyora Gringo. Zvakaoma, zvakaoma, zvakaoma zvikuru. Tabatikana, tarwadziswa, tabatwa panorwadza. Thanks very much to all those vari kushare our link. Thank you so much, vazukuru. Let's continue doing that and let's continue sharing our link. Let's continue sharing our link and right, ndaisa link vazukuru. Uyai tizotaura mashoko mairi matatu. Uyai tizotaura. Program ndeyenyu. Uyai tizochema nevanochema. Hanzi chemai nevanochema, handizi mofara nevanofara. So panguva inoyi tiri panguva yekuchema gamba redu, our legend, akarwa kurwa kwakanaka. Mwari vobva vaona zviri zvakavakodzera, zvavafadza kuti vange vari vanomutora pazuva ranhasi. Gringo Lazarus Boora, zvinhu zvinorwadza nekuti asiya mhuri. Tasiyiwa pagap raanga akamira, hapana achakwanisa kupamira, handiti? Ehe. So tinoda kuti tingowana mashoko mairi matatu atinouya mustudio, handiti? Touya tozotaura vazukuru, mashoko ekunyaradzana semhuri, handiti? Ehe. So ndaisa link. You are welcome, you are all welcome to come through tizotaura. You are all welcome, vazukuru. Ende muone zvinoitika. Nezuro ndakatombozosura vanhu vakawanda, vanga vatoisa pamachannel, vamwe vachiisa pamaFacebook, pamaInstagram, vachiti "Rest in peace." Zvinoitirwei kasi, vazukuru, zvekushuvira vanhu kuti vafe? Zvakanaka here, vazukuru? Zvakanaka here? Ndine vamwe vazukuru vangu, ei, ayaya, ndine vamwe vazukuru vangu nying'anying'a chaidzo chaidzo, zvekutoti unotoshayiwa kutoti ndovadini chaizvo chaizvo, ndovaita sei vazukuru vakadaro? Because eish, zvakaoma, zvakaoma. Tisashuvire vamwe vanhu kufa, vazukuru. Tisafe takaita batwa nepo. Ndo uroyi chaiwo chaiwo iwo. Ukaona uchifungira kuti kushuvira kuti nyepa, ukaona munhu anonyepa kuti nhingi afa iye ari mupenyu, munhu iyeye anotoroya. Munhu iyeye uroyi chaiwo chaiwo. That is not good, vazukuru. Hazvina kunaka, handiti? Hazvina kunaka izvozvo. Ngatingoshuviranei zvinhu zvakanaka always. Ngatishuviranei upenyu, handiti? So ndaisa link, vazukuru. Uyai mustudio, uyai mustudio. Africa, now it's time. Ndaisa link, I think wariona muzukuru. You can come through, you can come through, vazukuru, handiti? Come through, let's talk about our legend. Ndiri kuzirangarira madhirama naGringo, raGringo, richanzi Gringo, handiti? Nana Madhumbe, nana Mbudzi Yadhura. Ah, mazuva ayaya, vazukuru, mazuva ayaya tarasikirwa. Hei, muzukuru. Sekuru, maswera sei? Ah, muzukuru, handisi kufara, muzukuru, kuti tongotevererwa here nenyaya dzachona dzakateedzana kudai. Zvakaoma sekuru, nematambudziko. Ei, haaonekwa muzukuru, zvakaoma kuti tiri pane dzimwe nhamo, tobva tawirwa nedzimwe nhamo. Ei. Nguva yacho yakaoma sekuru, zvekuti tiri kubatikana, zvekubatikana chaizvo. Munoziva zvazinezuro song yandakaimba yasekuru, handiti? Ndiri munhu aibatikana nekuti last year 2019 ndina ndakaita tsaona, vana mukoma wangu vakasarapo, ndikabuda inini ndiri one. Saka ei, zvakaoma. Ndine urombo. Ah, ndo zviro zvacho zviri panyika sekuru, ndo upenyu hwacho, hatina zvekuzviita, ndo zvinonga zva Mwari une nguva. Muzukuru, unozwa kuti ini ndakamboita imwe tsaona yandisingade kana kutaura nezvayo, yakambondiita kuti njere dziite sedzinorasika kwemazuva. Ndakaita tsaona iyoyo, nhau, unozwa kuti nhau dzikafamba kudunhu rekwedu kuti ndakanga ndafa, vamwe vakatonyora nemumapepa kuti akafa. Eish, so chinonzi tsaona kachinondizezesa. Ha, zvakaoma sekuru. Isusu, ini ndofunga ndakagara paOld Mutare muchipatara vhiki rese ndisingazivi kuti ndiri kupi. Ndakazviita, ndakagara paParirenyatwa, handitozivi kuti ndakasvikapo sei, ndaiva kupi, ndaitobhocha. Just imagine, from inini, I'm from Kadoma, ndakaitira tsaona yachona paKadoma, ndakatakurwa neambulance kubva kuKadoma kusvika kwese kuParirenyatwa, kusvika kusvika ndadzoka kumba after a week, handina kuziva kuti zvakafamba sei. Ha, zvakaoma sekuru, ende iwo ndo mwedzi wacho uno, because ini ndakaita tsaona musi wa28 November. Saka ei, zvakaoma sekuru, zvinobata ngoti. Ha, zvinobata. Apa pamumwedzi umwe chete tobva tarasikirwa neour legend, Gringo Lazarus Boora. I still remember ndichikura, akambouya kudunhu rekwedu vachiita zvemaroad show. Handichaziva kuti kambani ipi yaaishandi yaanga ari. Okay, ikambani yemaRoyco, Royco. Takafara zvisingaiti, takangonzwa kuti Gringo ari kutauni, takangobuda mukuchiklasi mukuchikoro, speed yatakarova tichinoona Gringo. Unoziva kuti takafara zvimwe zvokuti taona celebrity, munhu wemuTV. Ya, sevanhu vaibata basa rakanga rakanaka raionekwa nenyika sekuru, zvinorwadza. Zvinorwadza, ende unoziva kuti zvinorwadza ndezvekuti eish, is one person asina kana mascandal atakambonzwa. Ya, vanenge vari vanhu vaingozvishandira zvaionekwa nevanhu, ende zvisina kuti pane munhu waakambonetsana naye kana dzimwe nyaya dzaakamboita. Manje mozoona, ah, zvakaoma sekuru. Chete ndo paya panonzi vana sakunatsa ndo vanotanga kutungamira. Ndo panonetsa, tinosiyirwa nyanya nevanhu vanoti furufusha, ndo vanosara. Ipapo manje ani maona zvinoita Mwari, anoita opposite, kwete zvatinoda isusu. Vakanaka vese vanoenda, tosara isusu takaoma musoro, nhundira mutsime haigwari. Aiwa, asi ha, tinongoti Mwari dai angoita kuti vasara vacho vakwanise kuwanawo kurarama, because tese takamirira nguva sekuru. Hakuna ane anonzi anokwanisa kuenda nhasi ane maki, but ndogona kuenda izvezvi kana mangwana zvaka. Saka tongoti Mwari panguva shoma yaanenge angokupa iyoyo, itawo kuti uve uri munhu akanaka chete, anobatawo nevamwe zvakanaka. Ai, maita basa sekuru, ai. Ndinotenda muzukuru nenguva yawauya. Thank very much nekutanga kuuya pamashows edu ese marangi. Thank you very much nesupport. Right, ndinotenda muzukuru wangu. Thank you very much, Nhuka, nekuuya kuzosapota every day. You are always the first. Thank you so much nesupport yako. Ndaisa link, vazukuru. You are free to come studio, uya mustudio tizotaura, handiti? Ehe, uyai tizotaura. Vanhu vari right ndo vanoinda, vazukuru. Hamena kuti chii chinoitika. Vanhu vari right panyika ka ndo vanoenda. Vanhu ava vanenge vachikupinzai busy, vanhu vanenge vachikufemesai, havaindi, havaindi. Dai kwainzi zvinoita kuvhotwa kunzi uyu ngaaende, uyu ngaaende ka, haa, Mwari ipapo ndosaka achitongoita kuda kwake, wakumana, because vamwe vanhu vaitovhoterwa kutonzi uyu, uyu tokumuvhotera kuti torai. But anyway, munhu wese ari right panyika, munhu wese, chatinenge tasiyirwa ndechekuti sometimes tigonewo kunge tiri tinochinja, handiti? Tinge tiri tinochinjawo mararamiro edu, upenyu hwedu, handiti? Zvakaoma zvikuru, zvakaoma. Hanzi hatina musha panyika, vazukuru. Tinoda musha uri kure, zita rake iZayoni, rinopenya nguva dzose. Inzwaika, vazukuru, panapa tiri vapfuuri panapa panyika, panapa tiri vapfuuri. Ende vatodarika kaGringo akatobata basa rake, akatorwa kurwa kwake kwakanaka. Mwari vakabva vatofadzwa nazvo, vakatoona zvakakodzera kuti musi wa9, musi wa9, handi nhasi ndi9 November, makuseni Gringo ange ari anosimuka akananga rake rwendo rusina muperekedzi, handiti? Ehe, hanzi rwendo rwachona rwekudenga, ndiani kwakaimba muimbi uyu, hanzi haruna muperekedzi, handiti? Zuva rako kana rasvika, hapana nokuperekedza, muzukuru. Zvakaoma. Hanzi natoliswa, hanzi Ginimbi nezuro, Gringo nhasi, Mwari vari kuda mazita anotanga anotanga naG mwedzi uno. Zvakaoma, muzukuru, zvakaoma. Hanzi ndarwadziwa ndiPriscilla Lazarus wegreat uchiacta nana sekuru vangu vekwaChihombori. May your soul rest in peace, handiti? Ehe, shuwa, naEnoch Chihombori vachiacta nana Madhumbe nana Firimoni. Ai, pasi dandaro, vazukuru, chokwadi. Let the soul rest in eternal peace, handiti? Haa, pasi dandaro, chokwadi. Bliss Mushis, thank you for coming through. Hanzi pasi idandaro, handiti? Gringo atirwadza, that is the truth, vazukuru. Tichikura akatientertaina, taitoziva kutoti kuti entertainment yanga iri shoma mazuva achona. Tanga tisina maWhatsApp, tanga tisina maInstagram, tanga tisina zveinternet. Taingoziva kuti wedu ndiGringo. Taingoziva kuti isusu tikatoona ana Gringo nana Tovi nana Gweshe Gweshe nana Mudhara Gweshe Gweshe, hei, totoziva kutoti zvedu zvaita, handiti? Tichikamukira kuenda kuchikoro, nyaya dzataitaura ndedzana Gringo, ndiGringo chete achiisa rwaivhi. I still remember this other episode, achiisira ndiani, ndiFirimon, akaisirwa rwaivhi muboots, kuzonopfekwa kudai papakaipa. NdiFirimon here? Ndiani? Ndiri kuita ndichikangana. Namadhumbe, you know those characters, they were natural, vanga vari natural. And eish, ana Gringo, gap rachona ka rana Gringo, the likes of ana Mukadota, ana Parafini, ndo patakakura tichiu, ndo vanhu vatakakura tichiona ivavo. Guys, tarwadziswa. Right, ndaisa link, vazukuru. You are free to come studio tizotaura, handiti? You are free kuuya tizotaura, tizotaurirana. Pindai mustudio. I'm inviting you, come studio. Also, I'm encouraging munhu wese asati asubscribe kuti subscribe pachannel panapa. Ndo pamusha penyu, vazukuru, ndo patinokupai nyaya dzechokwadi, handiti? Hatikudzei nhau dzekunyepa, vazukuru. Pane muzukuru wangu, vamwe vazukuru vangu vakati wandei manga vachitotaura kutoti channel tikanzwa chine chaitika kupi ka, tinotozoconfirma paSaint TV kuti chokwadi here ndo zvaitika kana kuti hazvina. Vazukuru, isusu tinokoshesa upenyu hwevanhu, ende kunyange nekuripota kwatinoita nyaya dzachonaka, tinototaura nyaya dzatinoziva kuti hadzikuvadze mumwe munhu, handiti? Mukanzwa tichiita setinotsimbirira, tine tichitoziva, tinotoziva macelebrities edu kuti nhingi akamira akadai, nhingi ukataura wakadai hazvina zvazvinoita kwaari, nhingi ukazoda kutaurawo wakadaiwo zvinomukanganisa. So nyaya dzachona dzimwe tinotodi so channel yenyu, channel inoita kuti mugare muri updated, inokuentertainai nokupai information kwayo, handiti? So just subscribe kana wanga usati wadi wasubscribe. So I'm inviting vanoda kupinda mustudio, ngatipindei. Tikaona two threewo family, uyai titaure, tiri mhuri imwe chete, handiti? Ehe, pindai tizotaura. Zvikanzi naMashia Chauke, hanzi zvorwadza vedu weGringo. Gringo hakuchisina, muzukuru wangu, Gringo hakuchisina. Hanzi sekuru tabayiwa panyama nhete naNancy. Mufunge Gringo vedu, tonyaradzwa naaniko sekuru? Chokwadi, unoziva kuti ndanga ndichinzwa Mambo Dhuterere. Mambo Dhuterere vakanoona Gringo ndinezuro here, nezuro kana kuswera nezuro. Mambo Dhuterere vanga vachitaurawo vachiti kunyangwe anga ari panhovo, Gringo aingoita majokes. Pavakatonomuona pachona nezuroka, aitongozviitira majokes. That was Gringo for you. Basa, unoziva kuti basa rake ka, aida kungoona vanhu vachifara, aida kungokuonai muchisekerera always. That was Gringo for you. So chinhu chinorwadza, vanhu vakadaro ka, ei, vashoma. Vamwe vanhu vanotofara kuona uchichema mulife inoyi. Seimwe nyaya yataiita, nyaya yaTapiwa Makore, muzukuru wangu, pano vanonzi Mailesi vanga vachiteedzera nyaya yachona, mai vekuchema zvisingaite vai vai. Imi, vanhu vanoshandiswa nasatani, kushandiswa nasatani chai chai. Munhu ndiye aitoziva kutoti mwana afamba sei, but vaichema kuita kungati vasiri kuziva kuti zviri kufamba sei. Those are the kind of people vari dangerous, muzukuru. Ndo vanhu vari dangerous, kuti munhu aitoziva kutoti mwana afamba sei, mwana atorwa nekuda kwa$5, $5 yavaka. Nyaya iyoyo ka, nyaya iyoyo tichatoiitira live streaming. We need to warn each other ka, pavanhu vakadaro, vazukuru. We just need to warn each other pavanhu vanoshandiswa nasatani zvakadaro. Right, Nashe Tsitsi, welcome to the show. Nashe Tsitsi. Maswera sei? Ndaswera, muzukuru wangu. Waswera sei nematambudziko ka? Aonekwa. Hei, ah, zvakaoma, muzukuru wangu. Alright, thanks very much, Tsitsi, for coming through. Thank you very much. Ameno yakata, ameno. Gore rino tatoritadza. Hai, zvakaoma, muzukuru wangu, zvakaoma. Ameno kuti chii chiri kuitika mugore rino iri. Ameno. Ya. Tongotenda Mwari kuti tichiripo. That's true. Kutotenda Mwari neupenyu. Unoziva kuti some people we take for granted. Ukamuka makuseni ukaita zvaunoita, we just take it as if haa, zviri normal, ikodzero yangu kungomuka ndoita zvandinoda. Haisi kodzero, ndo dzinonzi nyasha dzaMwari, muzukuru. Yeah, sure. You have to pray every morning patinomuka kuti titende Mwari kuti life yedu yatinenge tatoiwana iyoyo. Yes, that's very true. Ndoda kungoti kuna mukoma Gringo, rest in Yes, tinotenda chokwadi. Ko kumhuri yasiwa, kumhuri yasiwa, vasiyawo mudzimai nevana, ndokunga mukomana mukuru tinomuziva anonzi Gringo Dino, handiti? Eh. Muri kutiwo kudii kumhuri yasiwa, nesuwo kumhuri yese yeZimbabwe? Ah, ndandichingoda kuti Izvi zvinhu zvinongowanikwawo. Tinongo kumhuri yavo ngavachingozvigamuchirawo, zvinhu zvinongowanikwa. Asi tinongochemawo tese tiri pamwe. Yeah. Yes, wakamboverenga Bhaibheri, hanzi mabasa avo achavateverera. I think kuungana kwatakaita, mabasa avo ari kuvateerera. All right. Ndinokutenda, muzukuru. Thanks very much for coming through. Andini? All right. Hello. All right, thank you so much. Bye. All right. Right, vazukuru, ndanga ndichiona malink. Uyai, uyai titaure. Ndanga ndichikuonai panga vachida kupinda. You can come through. This is not my channel and this is our family channel, so you are free to come wotaura zvaunoda, muzukuru. Tese tiri pakuchema, tiri pakubatikana, so uya uzotaurawo mashoko mairi matatu enyaradzo, handiti? Ehe, wotaurawo. Umwewo anogona kutaurawo zvaachiri kurangarira zvakaitwa kana kuti pakuacta kwamukoma Gringo. Do kuti zvoni imwe entertainment, nyange uri paproblem, uri paproblem chaipo chaipo, imwe entertainment inotombokuita kuti ukanganwe, njere dzako dzitombokanganwa kuti ndiri padambudziko, handiti? Ndokunaka kweentertainment, vazukuru. The likes of vana Gringo vakaita kutoti vamwe oziva kuti kuseka chaiko chaikoka, kuti kuita kuti tiseke kwavanenge vachiita kuti tifadza, kunotoita kutoti tirarame upenyu hwakareba, vazukuru, because stress inoita ishoma, handiti? Ndozvanakira entertainment, vazukuru. So mabasa avo ndo ari kuvateverera. I just want to thank you all for coming through nekuuya kwamuri kuita pashow yedu, handiti? Nevari kushare our live stream, thank you very much. Ndichingoramba ndichikurudzira time and again kuti ngati ngatisubscribei pamusha pedu kune vasati vadi, handiti? Kune vasati vasubscribe, kuti nyaya dzacho dzisakujambe, muzukuru, handiti? Ehe. Iv Banda, thank very much. Virginia, thank you very much. Gringo uchisina, muzukuru. Gringo ainda nesu tiri zvichiri kutotinetsa kubhilivha. Tiri kufunga kuti, ndiri kungofunga kuti pamwe zvichangoita nepamwe totongofonirwa kunzi sekuru Gringo ariko, but Mwari kana atonga, atonga, handiti? Hanzi naMoses no Gringo, kule Gringo ngaafambe bho, munhu wevanhu. That's very true. Basa rake raiva reku raiva rekuti vanhu vafare, handiti? Hanzi fake people these days. That's very true. Tino vanhu vanonyepedzera vakawandisa pano panyika. Kanzi neumwe muzukuru wangu, Gringo anga achirwara here? Vakoma, vakomana, zvinorwadza chokwadi. Gringo anga achisuffer neinonzi hanzi relapse, handiti? Anga asinganzwi zvakanaka kwenguva yakareba. Gringo anga asiri kunzwa zvakanaka, but kumbonyararwa kwazvava zvaitwa, zvaita anenge anga akuitawo zviri nani, but akangozodi, zvakangozoramba zvakamutsikirira, handiti? Right. Sisi, muzukuru wangu, thanks very much for coming. Ya, sekuru, muri sei? Ndiri right, muzukuru wangu. Zviri kudii? Nenhamo zvedzi dzaGringo. Ei, ah, dzaonekwa, muzukuru. Zvakaoma, zvakaoma. Zvakaoma, sekuru. Anongoda zvangu kupa mashoko enyaradzo mhuri yekwaGringo, wokuti tinawo mukuchema. Gringo munhu Chokwadi. ainakidza zvino pamadramas ake, aientertaina, plus munhu anga asingazvikudzi. Ya, pride anga asina zvachose, chokwadi. Yaanga ari munhu wevanhu chaiye. Tarwadziwa zvisingaiti nekurasikirwa. Alright, tiri papo, ndoda kuti ndimbobvunzawo muzukuru. Ndoda kubvunza kuti musiyano waunogona kupa from the crew rana Gringo resanditi nemaactors ataanawo mazuva ano vari kusimuka, musiyano wachona ungagona here kutaura kuti ndeupi? Mati kule? Musiyano waunoonawo kubva panana Gringo nevaveko mazuva ano vari kutangawo, vari kusimuka, musiyano uripo ndeupi? Ndange watotaura mashoko makuru ekuti aiva munhu wevanhu, munhu anga akazvininipisa. Kuzvininipisa ikoko tiri kukuona here kumaactors emazuva ano? Haa, vake zvino ava vane pride yakanyanya, plus unhu hwaGringo nemacelebrities ake zvino hwakatosiyana. Gringo anga ari munhu ane unhu, macelebrity ake zvino ane kapride kaanako, so kutuka, Gringo anga asingaiti zvekutuka vanhu. Gringo aitomhanyira kuvanhu ikoko, handiti? Mai, macelebrity emazuva ano vanokanganwa kuti isusu vanhu tisu tinoita vatakura tavaisa pavave. Vanobva vakutiona sezvikorobho vamwe vacho. Vamwewo vari right, vanokubata zvakanaka, but vamwe vachona, yei, vanenge vakufunga kuti kunzi celebrity asisiri munhu. Ya, taura ipapo akule. Gringo anga ari munhu ari right chaizvo. Chokwadi. Haa, zvinoda kutendwa, muzukuru wangu, chokwadi. Hello? All right, thanks very much, Sisi, for coming through. Thank you very much. Nekuuya. Andy, thank you so much. Right, vazukuru, uyai tipinde pa live stream, uyai tipinde. I think ndichatora one wekupedzisira, handiti? Ehe, ndichatora one wekupedzisira. So you are free to come. You are free to come. Ndanga ndichikuonai manga muchida kupinda pandanga ndichimbotaura naTsitsi. Thanks very much, Tsitsi, nekupinda mustudio. Thank you so much. Right. Hatina musha panyika, tinoda musha uri kure, zita rake iZayoni kunopenya. Inzwai vazukuru, panapa takadzika matende. Pane umwe muimbi wekwedu ka, muimbi wekwedu akabva ati, hanzi tadzika matende pane ino nyika, hausiri musha, tinawo kudenga, oiyo nzvimbo yakanaka. Inzwaika, panapa katiri vafambi, vazukuru. That's why even ndogarotaura ndichikurudzira vanhu kuti ngatisadadirane kana tiri panapa panyika, vazukuru. Ngatisadadire because rako zuva parinosvika ka, haupaziva kuti ndirini. Ende vanhu ivavo vauri kugara navo uchidadira ka, ivavo ndo vanhu vachafambira mapepa ako, muzukuru. Ivavo vanhu vaunotsvinyira nekuda kwekuti watenga motikari, vekumaraini kwako ivavo ndo vachachera guva rako, ivavo ndo vachafambira nyaya dzako. Iwewo hapana chaunenge uchakwanisa kutiitira. So in this life yatiri kurarama ka, it's a waste of time kuwana uri kuti nekuti unazvo woda kudadira vamwe vanhu. Unenge uchiwasta time yako because expiry date rako, muzukuru ka, haurizivi kuti rinosvika rini. Nezuro chai chai inini ndakatomuka ndichida kutoita mavhidhiyo aGinimbi naMoyana epati yekwaGinimbi. Moziva kuti tinoreacta every time panoitika zvinhu. Handina kuziva kuti story yachinja, handina kuziva kuti story yachinja. Mwari vakatoti wo muganho haudariki, hamudariki apa. Just imagine kuti mwanasikana uya uyo anga ari mumotikari nana Ginimbi wekuMozambique, all the way from Mozambique, all the way from Mozambique kuuya kuzofira paBorrowdale, zvokuti dai akanga achiziva kuti wangu musi ndowakati ka, aitogara atozvigarira kumba, ofira kudhuze nekumba. But unenge usingazive musi kana nguva. So tisanyeperane kuti unofa nekuti warwara, muzukuru. Unogona kutongoti fira tichitobva pashow ipo panapa. Izvozvi zvandakatoita soka, muri kutondiona kudaizvi, mogona kutongozomuka makuseni muchitonzi, "Ah, ipo paya pawakangopedza ku zveshow muchitandara pamariro aGreen." Ipo paya haana kutozomuka makuseni. Such is life. So chandokurudzira, muzukuru ka, live your life to the maximum, kusvika pekupedzisira. Each and every single day ka, rarama ka uchiita seunge that is your last day. Ukaudzwa nhasi izvozvi, just imagine kuti ukanzi, "Shamwari iweyo ka, rawamuka ranhasi ndorekupedzisira," unorarama upenyu hwako ka zvakanaka, unorarama mushe, handiti? Right, Nashe? Hello. Hello, yes, muzukuru. Hello, how are you? Ndiripo. I am good. Right, nematambudziko kamuzukuru? Aonekwa. Ah, zvakaoma. Right, oda kutiwo kudii, muzukuru, nekusiwa kwataitwa neour own legend, our own comedian Gringo? Ah, ndinongoda kungoti ndavazorere munyasha. Yes. Ndimbo, hey, ndokumbira dzimai TV, handisi kukunzwai. Dzorai volume yeTV. Alright. Right, ndofunga muri kungonzwa zviri kutaurwa nemuzukuru wangu. Ari kuti hanzi anoda kuti vazorore munyasha, handiti? Ehe. So nderipo dhirama rauchiri kurangarira kana kuti zvakamboitwa naGringo zvauchiri kurangarira, muzukuru wangu? Ndichiri kurangarira rakanzi Gringo the Trouble Maker. Yes, Gringo the Trouble Maker. Ndeipi part yaunofarira yakakunakidza stereki paGringo the Trouble Maker? Kuzorungu akapinda mubhuti. Rekupinda mubhuti, paakahwanda mubhuti. Iwewe ndiri kukuona kuti hauchanatsoziva, uri kuudzirwa ka. Ndiani ari kukuudzira? Ah, ndandine yangu yanga ndichida kutaura, but I think yange Aiwa, chitaura yako, chitaura yako. Yako iyoyo ndo yatiri kuda. Usateerere zvauri kuudzirwa, vari ku Alright. Ah, ndakafarira paakadya zigomo resadza. Oh, wakaentertainewa nepaakarova zigomo resadza? Eh. Unoziva kuti netumuriwo tushoma shoma. Eh, tushoma shoma. Achitaura achiti zvone, hanzi, "Ah, uri kufunga kuti ndorisiya sadza? Ndiri kutozorirova manje sadza." Alright. So tinotenda, muzukuru. Ndinofara. Wakadiwo? Wapawo munin'ina wako? Wakadii hako? Ndiri ndinofara. Hello. Hello. All right, good. Anonzi, hello, anonzi Gringo unomuziva here, muzukuru? Hey. Aiekta neanonzi ani umwe wachona? Ah. Mina munga chakanjani? Mbudzi yadhura. O, mbudzi yadhura. Eh. Hello. All right. Ah, no, ndinokutendai, vazukuru vangu, maita basa ne hello, maita basa nekuuya pachirongwa, handiti, vazukuru vangu? Eh, nemiwo maita basa. Hello. All right, muzukuru wangu. O, pane umwe ada kutaura? Eh. All right, chimupai murege kum Hello, yes, muzukuru. Ndiripo. Right, anonzi Gringo unomuziva? Eh. Oh, Gringo Ndi favorite actor wangu. Oh. Ah, Chinhu chinofadza kana ari yefavorite actor wako. Ndepapi pa ndezvipi zvaakaita zvichiri zvinokunakidza zvauchiri kurangarira paaiactor? Isa ringi mudowi. Oh yes. Paakaisa ring mudovi, zvii zvakazoitika? Akazi anga kumhanyiswa newanhu wacho wemushop. Anga akumhanyisiwa. Ha, saka wakariona. Saka muzukuru wangu, ndoda kuti uzonatsoruona futi, anditi? Ndoda kuti uzondiudza kuti vanhu varimo mudhirama iroriya, vamwe vacho ndeanani, handiti? Yeah, alright, bye bye muzukuru wangu, anditi? Bye. Alright. Bye bye. Alright, okay, Justin. Hey, sekuru. Hey, tinoti nematambudziko kamuzukuru wangu. Hello, Justin. Hello, Justin, handichakunzwa. Right, regai nditangire panapa. Hello? Na Raymond, "Rest in peace, legend of Zim comedy. You made our days as young kids worth enjoying before this technology captured us and trapped us into nudity and all promiscuity. May God help us. We appreciate you, Baba. Rest in peace." That's very true, Justin. Sekuru. Uri seiko, Hey, sekuru? waswera semuzukuru? Ndaswera Ah, muzukuru wangu, chokwadi. Ah, ah, ndarwadziwa zvisingaiti. Hey, takakufanana seni, muzukuru wangu, ndabatikana. Matiko, sekuru? Muzukuru, ndiri kuti neni Ah, ndakabatikana kunyange nazvino. Ndarwadziwa ini. Kuti Gringo atisiya. Gringo Ah, ndarwadziwa. hausisina, muzukuru wangu, Gringo Ah, hausisina. Maages edu aya Yes, so akupera, ndoda sekuru. kubvunza. Pakatotipira muzukuru, vanhu vari kufa vechidiki, madhara achisara. Mati, sekuru. Alright, ndezvipi zvauda kutaurawo, zvauri kurangarira about Gringo, muzukuru, zvaungada kutaurawo kumhuri yeZimbabwe? Ah, ndoti Gringo aive actor wedu akanaka zvisingaiti, aitidzidzisawo tsika mukufamba umu. Ndingotiwo nemhuri yavo yasara, ndingotiwo ngavasarewo mune zvakanaka. Tarasikirwawo tese, ivo nemhuri, senyika tarasikirwawo negamba redu iri hombe iri. Awa, Alright, handinotenda. Kuti Mwari Muzukuru, ndeipi? Alright, wati unoti Mwari? Ndoti Mwari dai vanzwawo kuchema kwevanhu, because haa, mapero atiri kuita ka, ah, ngavanzwewo kunamata kwedu, because tiri kurasikirwa nevanhu vakuru. Ah, chokwadi, vanhu vanga vachitiinspire. Ndo vatachiteedzerawo matsimba avo, saka Ah, tabatwa panorwadza, panodzimba mwoyo. Ah, ichokwadi chaicho. Yes, so ndeipi ndepapiwo zvauchiri kurangarira zvakaitwa naGringo mukuacta umu, part yauchiri kurangarira, muzukuru? Eh. Ah, ndaishaiwa. Waishaiwa. All right. Ah, Trevor. Hey, malume, zvise. Trevor. Hey, kule muri boy. Ah, ndiri right muzukuru wangu. Ndiri bo muzukuru tichiitika nematambudziko. Ah, matambudziko awa arwadza pasi rose sekuru. Ini ah, tabatikana hey. Handina kunge ndabhilivha panguva yacho yandambonzwa muchikanda meseji yacho asi ah pana Giringo panorwadza sekuru. Kana neni ndaikanda ndichitorohwa nehana kuti Gringo angazongomuki here apa ndakanda meseji yakadaro. That guy was very good to everyone. Hatizivi kuti sei zvaitika kudero. Dei paisarudziwa munhu anofanirwa kufa pachinzvimbo chacho, ah, anga asingafanirwe kufa. And ndatombozvitaura ndichitanga ndikati Mwari ipapo ndosaka vachiita kuda kwavo because dai kwainzi ngatiisei maballot box ekuvhotera vanhu kuti uyu ngaachiinda ii ayayaya vamwe dai vakaenda kare. Ah, ipapo ichokwadi ah, nekuti ah, zvarwadza vanhu vose tichiti sori kuvanhu vekwaBora vavigwa nedambudziko iri ah, idambudziko guru riri kurwadza munhu wose sekuru saka I don't know. Chokwadi nevese vaiekta navo vaishanda navo ya tinoti sori kwavari zvinhu zvinorwadza chokwadi munhu mukuru akadaro. Oh, hatizivi sekuru. Yes. Yes. Ah. Ah, ndeipiwo comedy rakewo pato ya uchiri kurangarira muzukuru yekuti ukamufunga kana uri wega unomboseka. Ini sekuru Giringo ndaimudira pakuravira sekuru. Vaitobika nyama achitoravira nechidzva ipapo, haa ipapo ndopandakanyanya kumufarira sekuru. Ndabva ndaparangarira ubvazobvunza kuti huku yachona. Ya. Ndobva awedze wanza mhiripiri. Huku yacho yanga iri diki. Yei. Yanga iri diki huku yacho. Haa ipapo haa munhu anga achigona kuentertaina vanhu nepaakasungirira foni muna vagwejegweje paakasungirira foni mubhurugwa akabva anofona manje foni yanga ichitsvagwa zvinhu zvinonakidza izvozvo zvazvinakidza vanhu so hatizivi tichawanawo here munhu anogona kutisumudzira saka chokwadi gepu rachona rinobva ratoshaiwa anorigakava. Hapana because tikada kuzvitarira madhirama avo avaiekita kubva kudhara aya madhirama ekuti chero kunze kwenyika chaiko chaiko aitarisika vamwe vachitovateerera asi iko zvino zvatiri nazvo izvi hatisi kuziva kuti zvinofamba kanjani. Saka ama1 vakatomborwa international kaGringo muchiruziva kuti payellow card vanga varipo futi uchiruziva rinonzi yellow card here? Exactly zvevavaripo futi ipapo saka anga ari munhu muhombe anga achizikamwa nepasi rose. Anga ari munhu muhombe ai tinoti sorry ei ndamboshaya kuti ndoita sei kuti ndizvo here zvinhu zvandiri kuona izvi kana kuti ah zvindiremera. Kubva nezuro paya pamakatanga kuti vanhu vati muGiringo wafa vanhu vati Giringo wafa zvabva zvanibata bata nezuro paya paya handina kuzoita munhu handina kuzofila bhoro. Ipo paya ndanga ndakavira nehasha muzukuru because hey ndaikuonai sekuru kumbuka wasingamboiti. Alright asi tinoti Mwari deva vakwanisa kumuchenesera nzira yake, akwanisa kufamba mune Unoziva kuti zvakanaka. vamwe aiwa, aiwa, nzira yake yakajeka because mabasa ake ndo ari kumuteerera. Isusu handiti tiri kutomupupurira panapa. Tine vanhu vakawanda vari kutopupurirawo kuungana kwataita, kutomupupurira kutoti aiwa, akararama, arwa kurwa kwakanaka, apedza rwendo rwake, akachengeta kutenda netariro. Amen. Amen, sekuru. Iye Chokwadi. 100% correct. Hanzi Ha, tinoti sorry. Vazukuru, ndiri kukumbira kuti umbonyorawo kastatement waniwo. Alright, thanks very much, muzukuru wangu. Rega tipe vamwe mukana waita basa. Alright, cool. Bye bye. Ndafara kutaura newe. Ndafara kuona face yenyu. Alright. Bye bye. Sharp sharp, rovai basa sekuru, maita basa. Ah. Hachakunzwa, hameno zvakuita network yako, hameno zvanga zvakuita network yako. Right, eish, panyika panapa tiri kutandara, kutandara vazukuru, tiri kutandara. So tisa tirarame zvakanaka nevamwe because mabasa ndo anokuteerera, muzukuru, mabasa ako. Unoziva kuti pane vamwe vanhu vanokecha mafeelings kunyange mumasocial media. Unoziva kuti there are some people yekuti haagone kana kutaura zvakanaka nevamwe vanhu nekuti haasi kukuona pasocial media. Vanongori nekatendency yekungoda kungotuka vanhu. Inini I'm a content creator, zvikuru, handiti? I'm a content creator. I'm the leader of Saint Family, handiti? Ndinoverenga macomments enyu. Unoziva kuti pane umwe munhu anongouya pachannel kuzongokutuka, so wotoshaya kutoti, ha, ko munhu uyu ndamutadzirei chaizvo chaizvo? Kusangana naye physically hatisati takambosangana, anongonzwa kutongobhoikana newe. Pane vamwe vanhu vanongori nehatred yekuti anongonzwa kungokuvenga, so kumubvunza kuti unomuvengerei, hanzi anongondibhohwa. So umwe munhu akabva anditi, he, seuchizviti sekuru iwewe se, ha, iwe, vazukuru vangu ka ndo vanonditi sekuru, handiti ndizvo? Tisakeche mafeelings pazvinhu zvepasocial media, vazukuru, usakeche mafeelings. Pane mumwe munhu wekutoti unotoona kutoti, hei, zvakaoma, handiti? Ngatirarame zvakanaka, vazukuru, ngatirarame zvakanaka, handiti? Kungari kudzimba dzedu nehama dzako chaivo chaivo, hama dzako ngadzikupupurirewo zvakanaka. Hama dzako vaunozvarwa nawo, mukoma wako, munin'ina wako, hanzvadzi dzako, ngadzitaurewo zvakanaka pamusoro pako, handiti, muzukuru wangu? Nyika yese ngaitaurewo kuti a, uyu airarama, kwete kunzi a, ende aenda, waenda, zvatibva. No, that is not good, handiti? Hameno chii chiri kuitika, vazukuru, chii chiri kuitika nemalink. Alright, Rutendo. Makati Rutendo. Sekuru. Tinofara, muzukuru wangu, nematambudziko zvavo. Awanikwa, tarwadziwa singaiti. Alright. Ari kuchemeko mwana, abatikanawo nenyaya dzatinadzo. Hello? Hello, Sekuru. Yes, Rutendo, thanks very much. Nematambudziko zvavo. Ah, apfuura, tarwadziwa navaGringo. Hey, zvakaoma, muzukuru wangu, zvakaoma. Tarohwa panyama nete chaiyo, takubayiwa chaiyo. Vamwari vaita kuda kwavo. Na Mwari vaita sekuda kwavo, chokwadi. Tisu wanani kutongera Mwari? Maita basa. Alright, thanks very much for coming. Kwausi kuda kutiudzawo here kuti ndeipi part yauchiri kurangarira yaGringo yakakunakidza, muzukuru, yekuti ukafunga kana uri wega unotomboseka? Pavakabira munhu ringi vakaisa muzvigaba zvedove, then akutanga kutsvaga, akuvhura zvigaba zviya zvese achitsvaga ringi iye akuishaiwa. Pati iyo iyai kana neni ndinoirangarira, ndototanga kutoivisualiza izvo. Taurai zvenyu. He was creative, handiti? Eh. Chokwadi. Hai, ndinotenda muzukuru nesapoti yese yamunopa pamusha penyu paSaint TV. Thank you. All right, thank you. Right. Ah, vazukuru. All right. Saka ndiverenga macomments anzi naMalaila Morgan, hanzi Gringo, rest in peace Gringo, tarasikirwa zvikuru chokwadi. Isuf hanzi ngaazorore murugare. Lisi Lisere hanzi mashem, ndarwadziwa. Vongai akabva akati rest in peace Gringo, tarasikirwa negamba. Zvikanzi naIan ngaazorore murugare. Zvikana Zita, rest in peace. Kana Tony Empire, one thing that I will never forget about Gringo, paakawachisa Toby nekuisa mapepa akabvarurwa mubriefcase yake. Eish, Toby ka, Toby aiva pama1 naGringo. Kana kune vanhu vaiva pama1 ndiToby na Toby naFirimon. Kana uchiziva Firimon wombokirwa, vaiva pama1, handiti? Ehe. Toby aiva girlfriend yani yaAna. Ana akanga ari mwana waGweshe Gweshe, handiti? Ehe. Ekozotiwo Firimon anga ari boyfriend yaMadhumbe maid. Vaiva pama1 maboyfriend. Gringo, he was very creative. Kana Prince hanzi rest in peace legend Gringo. Aiti zvikanzi naZita, what's happening about Gringo? Allright, hanzi Witness Muchekwa, rest in peace Mr Gringo. Kudzinya at Tony True hanzi mukwasha wenyu anoshanda kunochekwa chekwa mapepa. He was good. Those moments ka, zva zvakaoma. Bridget Opas can rest in peace. Veronica Maricano can rest in peace. Gringo, miss you. Gladys Makirimira, rest in peace. Kana Sarudzai, wakarwa kurwa kwakanaka Gringo, ndinoti zorora murugare, Ishe vanyaradze mhuri yekwaBoora. Thank you very much. Kuda Munyika, rest in peace Gringo. Maraya, rest in peace, handiti? Nagogo Kuziva, Gogo Kuziva vabva vataura vakati rest in maswera sesekuru nematambudziko, hama dzadiwa, handiti? Anzorora zororo rako ririko madzibaba Gringo. Thank you very much, Gogo Kuziva. Pasi pano idandaro, tiri pamatumba wedu, wedu uri kumusoro kudenga. That's very true, Gogo Kuziva. Ava maita basa gogo ne all those messages. Richie can rest in peace. Poshia, maswera sei? Ndaswera, waswera sei Poshia, muzukuru wangu? Kana Despa, rest in peace madzibaba Razaro, fambai zvakanaka. Chokwadi vanhu tinonetsa pamwe pachona, vazukuru, vanhu tinotoshungurudza chaizvo chaizvo, handiti? Zvikanzi naPoshia kucheka nematambudziko. Zvikanzi naDzidzai Mutizhe, rest in peace Gringo. Zvikanzi neshamwari yangu anonzi Roxin, hanzi chianko, zvekudi muzukuru, thanks very much for all your unwavering support, handiti? Ehe. Zvikanzi Happiness ama. Alright, hanzi amachono lapha ekhaya sesihlangane ngehlupho. Yeah, that's very true, handiti? Okay, right, thanks very much for coming through, mzukuru. Madi sekuru. Ndinofara, wakadii hako muzukuru? Bo. Alright. Nematambudziko zvawa muzukuru. Aonekwa. Chokwadi. Right, taura neni ndepapo pauchiri kurangarirawo zvakaitwa naGringo zvauri kurangarira zvakakunakidza zvisingaiti. Ndakanakidzwa nepakadonhedza keke. Yes, I remember that scene. Eh. Nepapi pamwe? Pakaisa futi ringi, pakaba ringi ndobva aisa muzvigaba zvedovi. Hey, yakaita disaster handiti? Takuchitsvaga akuchitsvaga kuti gaba rachona nderipi. Rakabva gaba rachona rakabva ratorwa nemumwe munhu ndobva atanga kutarisa mamwe magaba edovi. Zvazvakaoma. Haa, zvazvakaoma. Alright, saka unodawo kuti kudii muzukuru wangu kumhuri yekwaBoora nemhuri yese yasiyiwa naGringo nekumhuri yeZimbabwe? Mati? Ndeapi mashoko enyaradzo auri kuda kupawo kumhuri yekwa mhuri yasiyiwa naGringo nekunesu tese mhuri yeZimbabwe? Ndandida kungoti rest in peace Gringo. Alright, haa wagona muzukuru wangu. Thanks very much nekusapota kwamunoita kwamunoita mese pamba penyu. Handiti mese ndokuzvai munosapota Saint TV. Thank you very much. Handiti? Handiti? Alright. Alright. Bye bye muzukuru wangu. Handiti? Gogo wangu wada kutaurawo. Alright, alright, ngavauye. Zorora murugare mwanangu. Gogo. Gogo. Hello gogo. Oh. Hello. Tinoti nematambudziko zvawa gogo aGringo. Aonekwa. Zvakaoma chokwadi. Zorora murugare mwanangu. Chokwadi ngaazorore murugare. Ndofunga tinorangarira Gringo, ana Gringo vachitintatena vanhu vaikwanisa kuti vakuru nevadiki tese taigona kugara pasi tichiteerera tichinakidzwa navo. Vaneta. Alright, alright, waita basa zvako muzukuru. Oh, ndovekupedzisira handiti? Vanofarira mamuvha Gringo. Alright, vaudze vakurumidze vaite vekupedzisira. Alright, tare now. Hello. Makadi. Hello. Eh, gogo makadi henyu? Eh. Gogo tinoti nematambudziko kaGringo ka. Ah, akaonekwa mwanangu we. Ah, zvakaoma. Tasiwa pakaoma chokwadi. Nyika topera. Ende zvinorwadza Mwari chete kana Mwari atonga kaanenge atonga tingamurambire here? Ah, zvakaoma. Chokwadi. Ndeipiwo part yamuchiri kurangarira, nhai gogo, pakuacta kwaGringo, zvamuchiri kurangarira zvakakunakidzai ndezvipi? Ndaingonzwa mbiri yaGiringo. Hino nhasi ndanzwa kuti afa, ndoti azorore murugare. Aiwa, chokwadi, mbiri yake nemukurumbira wake wakaenda kure. Yes, alright, maita zvenyu gogo, maita basa nekuuya pachirongwa. Ha, taingomunzwa nembiri. Alright. Tinotenda. Ha, alright, maita basa, ngatirambe Azorore zvake tingosapota. murugare. Chokwadi. Ngatirambe tingosapota kunyange nemhuri yavo yese yasiyiwa, handiti? Ya, mhuri ndo yachura. Yes, alright, maita basa, morara Bye. zvakanaka. Alright, bye bye. Bye. Alright. Right, tinoda kutenda vazukuru vangu. I just want to thank you all vese vakwanisa kunge vari vanopinda paprogram yanhasi patiri kuchema gamba redu ratisiya, handiti? Ehe, our legend, our comedian, Gringo. Patiri kurangarira gamba nezvaakaitawo kwatiri, ndofunga taona vakuru nevadiki vachiuya panapa vachipupura kuti Gringo zveshuwa akavaitira zvakanaka, akavaita kuti vange vari vanofara mudzimba dzavo, handiti? Ehe, so tinoda kungokutendai. Ticharamba tichikupai update yekuti ndezvipi zviri kuitika, vazukuru. So ndinokurudzira kuti ngatigare tiri tinoona mavideos edu paSaint TV, handiti? Ehe, zita rangu ndichinzi Uncle Saint. Ehe, kune vasinganzive, ndinonzi Uncle Saint. Uncle Saint ndo zita, kana kuti Sekuru Saint, handiti? Ehe, ino ichannel, vazukuru ka, tiri mhuri imwe chete, tiri mhuri imwe chete. Ukaita dambudziko raunenge waita, ngatinyoreranei, tinge tiri tinotaurirana, handiti? Sekutaura kwandiri kuita izvezvi, Saint TV inotori netimu yemaintercessors, panotori nevanhu vakawanda vabatsirwa paSaint TV. It's not just a channel, this is a family, handiti? This is a family, tiri mhuri kana tiri panapa. Also ndichida kukurudzira kuti kana unga usati wasubscribe channel yaunokwanisa kuva part of, handiti, channel yausingazombonzwe munhu achiclaima kuti "This is my channel". Ndokunga tinosichinzwawo vamwewo vane machannel avo vachitaura kuti zoni panapa pachannel pangu. Ina handigone kudaro because this is not my channel, this is our family channel. So what am I encouraging you? Ndikukurudzirai vazukuru kuti ngatisubscribei, ngatisharei mavideos edu nehama neshamwari. Let's tell dzimwe hama about this channel, handiti? Ehe, ngatiudzei dzimwe hama about this channel kuitira kuti channel yedu inge iri inokura. Ndichida kukorokotedzai vazukuru nekusvitsa kwataitawo 13,000 subscribers. Tave 13,000. Our family is growing each and every day. Ndichida kuti makorokoto, mhuri yenyu vazukuru iri kukura. Ndinokutendai nekuda kwesupport yese yamunopa, handiti? Ehe, so ndichida kukurudzirai vazukuru kuti handei kuFacebook, tine group redu rataanaro. Let's go and join that group rakanzi Uncle Saint Zimbabwe, Uncle Saint Zimbabwe Official. Uchibva panapa, enda unocheka that group, wobva wapinda. Ndo matinokurukura dzimwe nyaya kana tisiri panapa, handiti? Also we've got a WhatsApp group ratinaro. Kana waenda kuUncle Saint ikoko, ndokwatinozokuudza kuti unogona kupinda sei kuWhatsApp group rachona refamily yedu, handiti? Ehe, so thank you very much for tonight. Ngatirambe tiri tinotsigira mhuri dzakasiyiwa. Kune mhuri yekwana Moyana, ehe, musikana uyo akashayika pamwe chete naGinimbi. Ngativatsigirei, handiti? Ehe, ngatitsigirei kunyange nevahama dzavakanga vainadzo, tivasapote, handiti vazukuru vangu? Ticharigara tichikupai update panapa. Ndo pamunoona update iri kupisa nenguva, handiti? So Garirai makateya nzeve vazukuru, kuitira kuti tinge tiri tinoku tinoku tinge tiri tinokupai update. And let me just read mamessages ari kupedzisira, tibve tapedza zvedu. Right, kana Happiness Matsetso, "Best life ever, happy to see ana gogo musha medu." Kana neni ndaremekedzwa zvikuru, ndaremekedzwa kuzoti panotori nedzimhuri dzakaungana, dziri kuteerera kana kuti dziri kutoona mumaTV Uncle Saint, anditi? Dziri kutoona Saint TV. Thank you very much, each and everyone ane family yake iri kusapota sefamily, anditi? May the good Lord bless you in abundance. Ropafadzwai naMwari, anditi? Musha wedu wakanaka zvikuru, musha wedu une kubva kunana gogo, ana sekuru tinavo panapa, kusvika kuvana vadiki, handiti? Ehe, so channel yedu yakanaka, handiti? Ehe. Right, zvikanzi naBelinda, mashoko ake mamaona. Zvikanzi naGamu, "Sekuru, ndofunga uri kuvaona muzukuru wangu varight," handiti? Sekuru vanofara zvavo. Precious Tapera, may your soul rest in peace. Right. Hai, tinogamuchira muprogram. Hello. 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 Tichitika nematambudziko. Hey, aonekwa matambudziko wata chokwadi, matambudziko atisvikira tisingafungire, tabayiwa panyama nete. Aiwa, ngatichemei tine tariro. Akaita basa rake, pake akaita. Chokwadi, chokwadi. Ndichida kumbokuti timbotaura mumashure umu, mumbotiudzawo kuti musiyano wavapo kubva panana Gringo, maekitero avaiita, nezvavekowo mazuva ano, ndeupi musiyano wamungataurewo kuti pane musiyano pakati? Zvakawanda zvataiona zvichiitwa namukoma Gringo zvatisisaone iye zvino. Alright. Mukoma Gringo vainongedzera kuti talent vanga vanaro, vanga vaine chipo chavo chavakapiwa naMwari chekuacta. Zvakawanda zvavakadzidzisa vana vechidiki, asi zvino ha, madhirama mamwe ataakuona nevanoacta zvaangoperera paizvozvi zvamazuva ano zvemadhigongo izvi, asi ha, kuna mukoma Gringo tanyatsoona chaizvo chaizvo. Chokwadi. Endewo takatarisawo upenyu hwakaita orai sehwaGringo, nemazuva ano tiri pamwe chete ipapo. Mazuva ano musi kuona here kuti vemazuva ano tiri kuwanza kuita madhirama achona, tomaita pachivhitivhiti, nekudzimba dzedu futi tiri kuzonyanya kuita scandal dzakawanda wanda dzatisina kumbonzwa pamusoro pana Green? Mukati ngoma. Alright, ndikati ana Gringo, mararamiro avo, upenyu hwavo hwavairarama, handina musi watakambonzwa kuti Gringo kana kuti azoita zvimwe zvakaipa zvaaita kunze. Mazuva ano vechidiki ava vasi vakunyanya here kunzi kana ari kuita zvebasa anomboita zvebasa, but unozonzwa futi kuti arova munhu kumaraini, atuka munhu kumaraini. Tingati here umwe musiyano uripo ipapa kubva panana Gringo? Tarisa mukoma, pamubvunzo wamabvunza iwoyo ndinokutendai chaizvo. Mhinduro yandichapa ichadzidzisa vanhu vakawanda vechidiki ava. Kana takatarisa muitirwo azvaitwa namukoma Gringo, wainyatsoona kuti aiwa, mukoma vari kuziva zvavari kuita, havana kana influence yehwahwa kana yemadrugs yamazuva ano. Asi vakomana vamazuva ano akangoti o, anenge akutsvaga mapiritsi amwe aya anotengwa kunana Five Avenue nembanje. Saka hai, pane musiyano mukuru, mukoma. Chokwadi, ndo chokwadi chaicho chaicho chandanga ndichida kuti mutaure ichocho. Zvinotidzidzisawo kuti zvoni, ngati vechidiki ngavadzidzewo nzira dzakanaka kubva panana Gringo, handiti? Because zvimwe zvacho zvavanoita kana vadhakwa ka, ei, zvinotonyadzisa. Kuti munhu ari kutarisirwa nevechidiki vese kuti vange vari vanodzidza kubva paari, vari kubva vashayiwa kana lesson. But kana vari vana Gringo, vaitodzidzisa, upenyu hwavo hwaitodzidzisa vanhu. Ya, ichokwadi mukoma. Taiti kana tichitarisa madhirama ana mukoma Gringo aiflowa kuti nhasi tabva pane chimwe chiteji, mangwana tiri kuenda pane chimwe, ende zvichinakidza zvekuti munhu wese aitokurumidza kudzoka kumba achiita kuti aiwa, nhasi dai ndandaona Gringo pati yakati. Saka zuva haa madhirama anakidza. Yes, that is very true. Pane chimwe chinhu chandafarira hangu, muzukuru, pamba penyu. Ndiri kuona kuti zvoni mhuri yese iri kurangarira Gringo, kubva kuna ana gogo kusvika kuvana vadiki, chinova chinhu chakanaka nekuda kwekuti vamwe vechidiki vatiinawo mazuva ano vanototyisa kana kutoona dhirama ravo uine vana. Asi ana Gringo, mukoma, zvitatu tichataura zviya zvakuti nyaya yemadrugs ndo yatikuvadzira vana vedu vechidiki ava. Kana nguva yekuti vadzidze chaizvo zvaitwa nana mukoma Gringo hapana, asi tinongotarisira kuti aiwa, sezvo tiine history, mukoma Gringo vari part of the history that we have munyika medu munomu, vana vacharamba vachizviteedzera, vachizvionawo pazvivhitivhiti ipapo, vachidzidza, vazive kuti kana chinzi drama chii, ende drama rinoitirwei. Risaitirwe chete kungonakidza vanhu, asi rinofanira kuti riitirwe kunakidza nekudzidzisa. Yes, ha, ipapo mataura mashoko makukutu. Ngatientertainewei, tobva tawana zvatinodzidza. Ndofunga ndo zvatinonyanyotaurwira pachannel panapa penyu. This your channel. Tine shungu dzedu ndedzekuti panyaya dzese dzatinokupai tinge tiri tinowana chatinodzidza, tisangotaure nyaya dzisina basa chete, but tiwane zvatinodzidzisa, dzidza semhuri. Aiwa, ichokwadi mukoma, like zvandataura kuti aiwa, dhirama kana richiitwa rinoitwa kuti ridzidzise richinakidza vanhu. Naizvozvo tingotarisirawo kuti aiwa, vachidika ava, sezvo vari kudzidza kubva kune zvaitwa namukoma Gringo, vachatiitirawo zvinhu zvinoita kuti magenerations ari kumasoko chero nevakuru vadzidze kubva pazviri, nekuti mukoma Gringo anga asingabati madhirama ake, aibata munhu wese kubva kuvadiki kusvika kuvakuru, sezvamanzwa vagogo panapa vachitaura. Inyaya yekuti vaiita zvinhu zvinobata magenerations ese. Ese. Aiwa, tinotenda chokwadi. Ndinokutendai nemhuri yese nana gogo. Mundisvitsirewo kutenda kwangu nesapoti yese matipa pazuva ranhasi, kubva kuvadiki nevakuru. Taona mese muchiisapota. Maita basa. Aiwa, ndinotenda mukoma. Allright, morara zvakanaka. Bye bye. Alright, tinoda kutenda. Thank you very much nesapoti yese yamapa pazuva ranhasi, vazukuru, handiti? Thank you so much. Taona vakuru nevadiki vachipinda pashow panapa, chinova chinhu chinotifadza kuti zvoni Saint family iri kusapotwa nevanhu vakasiyana siyana, handiti? Tiri kusapotwa nevanhu vakuru nevadiki, chinova chinhu chinotisimbisawo, chinotikurudzira kuziva kuti zvoni aiwa, tiri kudii, tiri kutsigirwa. Tinotenda nesapoti iyoyo. Right, hanzi chokwadi, hanzi naHappiness Matsetso, hanzi chokwadi, zvinovai vakuita mbiri nemadrugs nezvinodhaka, of which hazvikurudzirwi, hazvina kunaka kubata zvinhu zvinodii, zvinhu zvinodhaka. Kana Emeli hanzi true, vamwe madhirama sure haatooneke semhuri, sekunyadzisira, but ana Gringo maiona mhuri yese. Rest in peace, our hero. Thank you very much, Emilia. Chinhu chemhuri ngachinge chiri chino chisingatyise, kana kuti chausingazombotyire kuti vana vakaona vari vega zvinozofamba sei, kana kuti tikazoona nana gogo, tikaona nevakwasha zvinozofamba sei, handiti? Ndo zvatinotraya kumaintaina even pachannel yenyu, this your channel, kuitira kuti kunyange vakagara, ndokunga mangoona mhuri yakagara, vari kutoona paTV vachiona chi vachitoona vachitoona streaming inoyi, hazvifaniri kubvundutsa, kutyisa kuti hei. Manje Uncle Saint havazizongotichinjiri here? Aiwa, tiri kutodzidzawo zvakawanda kubva kuna Gringo. Ndatodzidza zvimwe zvinhu zvakawanda zvatiri chatoti nevakomana tinge tiri tinomaintaina respect, handiti? Mavara atinotaura, mashoko atinotaura, tichazama kumaintaina respect nekutoziva kutoti munenge muchiona nedzimhuri. Thank you very much. Kwanhasi tomirira pano, vazukuru vangu, naUncle Saint, handiti? The only Zimbabwean uncle. Hakuna umwe, wazukuru. Mukanzwa umwe anoti pirinyi pirinyi, ndini uncle ka, batai mumuinze panapa padare tizomunzwa nyaya yake, handiti? Thank you so much. Thanks. Ngatirambe tichisapota. Ticharamba tichikupai update kumhuri, kubva kumhuri yekwaMoyana, mhuri yekwaGinimbi nekumhuri yekwaGringo, tichiti Mwari wamasimba ose anyaradze mhuri dzasiwa, mweya yavo inge iri inozorora norugare. From Uncle Saint neSaint family neSaint crew, tichiti chi much love.